Zvinhu zvose ndakaona kuti hazvidi kuita uchisiya. Uya kuenderana zvomberi zvinhu zvose. Ndakaona kuti tsika iyi yakanaka ende iri nyore chose. Gore negore unogara uchipinda zhara. Every month unenge uri out of budget. Every month out of budget. Yo chandakaona ndechekuti ke zvino nyaya kwayo ndekudya mbegi yandaita ndiri kuprimary ya ndaitoona kuti hayaitondiseva ndakazvino chikafu yangu ndakudya ndakudya mbegi yatiri kudya tabereka bhegi takaisa mberi kudai tichidya mbegi ah nguva yekuzokukoka kuti uya tidye yakana kudya mbegi kwose kwete vanhu vanhu vanokara asi kwete kuri kuti kukara kuti kwai kuti kudizve kutosevha ndava vamwe vanenge kurarama newe vasingatodi kutoita zvemunyati yavo unopaona manje no totofamba nemazidhurita hameno kuti kwenyu kukamba ndozvamuri kuita vere isiko ndozvitiita hatitopi vanhu zvachose because munhu ukangogara wamuravidza unotoita bhajeti newe kutofuma newe Of which munhu wese anofanirwa kutanga adya ozoshanda ozofuma. Zvino ah, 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 zvinogozha mheno.